hakuna mumwe mudzimai uchaya achigara pano. Hazvigoni kuti musha unogovakirwa mumwe mudzimai Maisimba varipo. Tikangozviwa kuti achokwadika onwi Maisimba musabva pano, musanomboreverwa nhema nyangwe mukarogwa mukanzi chi musabva pano. Vanhu ivavo mukangodiekera moenda kuna Nyenge uya. Moti Nyenge foni yaSharon. Touya neriot pano. Mapurisa chaiyo toisa nerori. Zvazviwa? Murye musimpe. Ndosaka musiri kurya munochiekera. Daizvo zvitatogadzira chingwa pamatosimba. Mungateerera zvavanhu vemumaraini. Vanhu vemumaraini vanozivei. Vanonzi mai ani vavo? Vanoda kuwanikwa pano. Igirlfriend ravo. Vandanana. Nekuti mai vacho ndozvo vari kutaura. Mungatevedzera zvamaingunira vana vacho. Mai akatozotaura achiti kwai nekuti ndodawo padhuze ndotodawo murume. Izvo votoda kutonyenga. Ivo vanyenge wenyu. Mai mwana mirai makati tikuikumirira imba yenyu musambotoda kutombodherekwa nevanhu. Ndiripo ini soja risure kwenyu. Mazviwa. Hakuna mukadzi unouya pano. Tiripo Maisimba isu. Magadhi. Tikakugadhai. Makagada musha wenyu. Angona hasviki pano. Ndo zvatoda kuona. Taurai. Bejai. Mutaurire Jesu. Mangona wawi pano. Torotinzwa. Yapika na Jesu. Maingona Hazvigoni. Hazvigoni. Titokona kurya. Izvo zvamusi kurya muchitekera nestress muchiita BP. Muchikona kuekera pano. Hakuna munhu yapano paimendei Maisimba. Neighbor time. Toda kuvaona maingoni. Vanogara kuekera dura riri kukunde kwavanogara. Kana imomo. Vaimbovepi maingoni pese ipapa. Munoda kutovhiringidzwa nevanhu. Ndosaka vachifamba vachireva nhema kuti hamuna kukwana imi makakwana. Munoreverwa nhema muri munhu kakanaka imi. Hakuna munhu uri right unonzi unomiramira kuti vana vake vaende kuchikuru. Ichongori mweya iri kupambira. Vandiye pamadhowa frame tinonamata. Zviri sei guys for the people. Tiri pano toda kumbogadzira breakfast dzikapu dzedu dziri pastand-by. Kapu zedu chingwa chedu ndambobuda makuseni ndikambonota notsvaka chingwa nezvimajarini zvekuti timwe tinazvo. Veni neimwe metiriyo yedu iripo. Hanasi ndimbonyatsokufara here zvakanaka nekuzopemberera guys. Story yacho yandinayo inotobhuwa. Madoor frame edu guys akwana da kutendera maita basa. Mawindow frame emba yese futi akwana. Wani munozviona. Ndakatosuwani nayo yekuti makuseni indabuda ndichindotora iwayo mawindow frame kuti nokuti tasai mudhuri wedu kwawava wafamba vanhu vamwari toda kukutendai kusatenda uroi. It was not easy kuti mudhuri usvike pauri apa. Ando madoor frame edu ese ari 3. Then mawindow frame imwe wamutoona zihombe ndo mwangasa mamwe acho ari mukati imomo akwana. Toda kukutendai nesupport iyoyo zvokwadi yamunotipa ende munamato uya zvokwadi wakambangotibatsira. Asi chita ndiri kuramba ndichiona pano pamusha vanhu vamwari. Ndisingadi kana kureva nhema kana kuda kupingidzira. Pano pamusha panotoda kuti tipedze mune zvakanaka. Panoda munamato every day. Minamato chaiyo vari kundiona muri seri ikoko zvokwadi mutinamatirewo. Because hazvina kumira kwazvo. Ava makuseni ava actually zuru ndakavati Maisimba mwana aswi nokuti inini I remember very well ndichitaurira vanhu kuti ndine gift yaBaba Simba yandikanzi nemushemari yeni tikuzovapa patakazongoincluda nevana as well. Hamunozviona. Then ndikati time yacho nekuti ndichimboti kumaterial kuzvitina kunotenga matracksuits amunokuona nematennis atikazonotenga wati nemamwe plates atikazoedhera ndanga ndisina. Ndobva ndachizochitega ndimbosacrifice musi wacho noona ndisiri too busy. Ndo patakazonotira zvinhu zviya zvamakaona. Then kuchikoro kwavava unodza kunonzi kuchi pachipangani kunonzi kwachipangani tiri kuita tichibika tii kuti vanhu vamwe tii zvakare mabhilidha mamwe ari kokoko ari kuvaka. Saka kwachipangani kuya kuti ndichikuinda I remember very well. Mota yangu yakandonyura kunonzi kunoenda nematicha kwacho pataindoona vashe kuya ndoshira yacho ndikanoti handikori kuti ndine nekokoko nekuti tiri kunyura every time uye koko futi kune machakwi.
ndokuchibva tazoti tese guys mwana uyu hazvigoni kuramba aramba ari pano. Last week ndakati kuna vavava naida kumboti ndihwisisi kuti kunakunawo futi here mapurogiramu anonzi kana mubereki asingagoni kuti aitsvaga mabhuku neunifomu ndibva ndanoshandira kuchikoro. Ndikanobvunza kuchikoro ngati hamuna here basa ramuchinditi mwana apinde chikoro, ndibva ndaenda kugadheni, ndibva ndanoseura, ndibva ndanogadzira mariji, ndibva ndasima muriwo, ndibva ndadiridza, ndibvapo ndibva ndaenda notema makwenzi kuseri kwemateleti, ndibva yapedzapo ndibva ndakorobha mumba mavo nekusuka-suka ndiro dzavo nekuchaira ruvazhe, ndibva vazondinyorera tsamba ndibva vanditi usanyora saracha tsamba iyoyo mwana achikwereti. yakanzi chirega kuikira yakanzi simba rashe makumbe haana chikwereti pachikoro. Yakadhindwa last year muna September 2024. Chikoro chacho the head Chipangane primary school. Zvinhu zvandakatovhunza havasina kundiudza ava kuti ndaona simba kuti haasi kuenda kuchikoro. Kuna vanhu vakanditi simba toda kumubhadharira school fees temu ino, asi kuti ndigone kuinda kwenini ndinonyura uye vanhu uye kuti kuriko kwandohwa kuti kusere kwegomo kune kwatawo kure neni. Inini programu yangu ndendomanyidzana nezvimwe. Ndikati kuna mai simba chiindai kupi kuchikoro, munotanga mahwa kuti simba sei asingaendi kuchikoro, ndichigota sei tichita plan yekuti agobhadharirwa school fees. Receipt ishi yamunoona ishi ndo yazobhadharwa nhasi. Naye zvayainaye ndibva vanosvika nemwana kurwizi. Mwana uya ndibva taenda murwizi, ndibva tasvika pachipangani. Pachisati tasvika kwachipangani tiri pamaidhema parwari. Mama ndinokumbira kuti musaudza baba kuti ndakuudzai zvakati, musazoudza sisi shero kuti ndakagumira murwizi. Zvazoita kuti nhasi zuro manheru ndikati mai simba izvo kuti mwana uyu aswera achimanya-manya achida kumitsvairo achiita sei, ina hangu hazvindiitiri. Mangwana handiti nokuti programu yangu marongerano andichizvita ndaona futi kuti handigoni kuti ndiinde kwachipangani. Ndohwisisa kuti mwana kana ane chikwereti chinombova chemari chaita kuti adzingwe kusvika level rokuti unogara pamba kusvika ipapo. Mai simba mopwa mari modi moinda uku kuchikoro yondobhadhagwa. Baba tanya ndo vandakati vatambidzei mari ndatovata batanya ndo kuvatambidza mari makusendi kati pamwe ndogona kuzoti nonokei kumuka time yechikoro. Saka vamuka vachiti kwai ndibva ndadzoka ngati makanidokisa wani kuchikoro, ndibva vanditi tozosara totaurirana. Kati ani zvokutaurirana kuti inini pandinonamata chaiko kwababa edhibhoni vanoda chokwadi havadi nhema, ndozvatinodzidziswa. Saka ndavaudza chokwadi hamene kuti vagaya chimumunda, ndibva vanditi usaudza vanhu vari pana vari kuvaka kuti ndipinda kufema. Saka ndikati inini zvandirakatenderwa kuti usataura nhema. Ndibva ndavaudza kuti murume wangu waenda kufema ndoda enda kufema nekuti kwai ndirikushungurudzwa pano. Right. Baba Simba vati vanoda kuenda kukembi nemhaka yekuti ava mai Simba vaenda kuchikoro nemwana. Ndo takapa mari kuti ndai munobhadharira school fees mwana adzokere kuchikoro. Zvikandoda kuenda kunomangara kumapurisa kwagutumba ndawana kuti ndiri kushungurudziwa. Mina I'm thinking where how anonozviona because nhau yaiitika makuseni nyanga iri nyaya yekuti ndati chandinoziva ndechekuti pamusha woga woga kune dzimwe nzvimbo vanototi kana mwana asingaendi kuchikoro mapurisa anotouya tisu tiri kudero kuti mwana ngaende kuchikoro ngasagara pamba sezviri kuita vana vepano. Iyo vati kundishungurudza ikoko kuti vana vangu nokuti ava vatone more than a week vachitiudza kuti havadi kuti mwana aende kuchikoro. Ndabva ndazofonyera sabhuku ndikavabvunza ndikavati naye misabhuku chiripo here chitendero chiri kuno maybe chiri kumanikidza vanhu vanobva vafila sekuti chiri kuvashungurudza kuti mwana adzokere kuchikoro, maybe chiriko chitendero. Handiti ndozvandataura chiri chekuti havatendedzwi kuti mwana aende kuchikoro because at the end of the day munoona pepe vanhu pamune muchititi toda kubhadharira mwana school fees ndo mamwe mareason iwaya ari unnecessary ekuti munhu unokutsamwira kuti wadzoserere mwana kuchikoro. That's why ndichida kuzongodhira either birth certificate kana zvekuvaka. Nyaya dzamaschool fees ndinodziziva dzinonetsa. Havazviwisisi ava vabereki vanoda kuti
vana vagare pamba hanozviona ndinozongozozviita because ndo zvamune manditi mwana ngaadzokere kuchikoro asi chandinoziva ndokuti mwana wese une right yekuti ngaadzokere kuchikoro asi irori dhirama riri unnecessary ratomuka pano pamusha idhirama riri very stupid rekuti tikaritarira mubereki ari kuti mwana wangu handidi aende kuchikoro asi inini Sheroni ndakapuwa mari yeschool fees nemi mashemarienzi makanditarira kuti mwana ngaaende kuchikoro mubereki watsamwa ondinoniripota kupolisi kuti madzoserere emwana wangu kuchikoro kundishungurudzira ikoko nekuti takasvika zvakadero pano pamusha vachiti handidi kuti mwana aende kuchikoro ndo zvavakandiudza maisimba uyu wamuka iwe vanhu vazhinji vakandibvunza kuti mwana uyu unoenda kuchikoro here wamunoona apa vakandibvunza vanhu hopo pafacebook ichi chisikana chinoenda kuchikoro here ndakatoudza vanhu hopo kuti nandizivi and I think ndakapindira kuvanhu hopo kuti inini handinyanyi kuda kudhira nenyaya dzemaschool fees ndozva dzinotemesa musoro uyu makore akanda nhasi handimazivi kuti ane makore mangani vaenda naye ndakutoziva kuti vaenda naye ari muuniform ndopa vandiudza maisimba kuti uniform makaisa kurira vakaipuwa mene kuti nani wakapuwa vachiti mwana wavo aende kuECD gore rino hamozviona aende kuECD gore rino saka kuchikoro vasvika vakati kudipa masvika nhasi vati kwai kuchikoro mwana uyu ngaasare ndikamuti kuchikoro handina kuuya nemboya yake ndauya nemboya yasimba vakanditi bhuu saka mangwana uye naye ndikati ndouya naye mangwana zvino muchaenda naye sei ivo baba Simba vachiti kuendesa vana kuchikoro kuvashungurudza baba Simba muchaita sei nokuti isusu kana tauya panzvimbo maisimba hatizodi kuti tiite sekuti tiri kukonzeresa bopoto kana kuti izvozvi izvo vakufira sekuti vari kuitwa muabhuso wokuti vana vavo vadzoserwa kuchikoro hatidi kuti vanhu vafile seizvozvo hamozviona nekuti ndi kuchikoro ndanzi iwewe musha mukadzi vana mai nekuti baba vangona kuti mwana asaenda kuchikoro mavaudza kuchikoro kuti baba vadi vanotozviziva pana Simba vakati iwewe ndipo vataura futi nhasi iwewe mutoshinga kutsvagira vana chikoro saka iye angatopuwa bhuku nepenzero nhasi nepandati handina mpuwa yake nekuti vanga vadatomupa bhuku nepenzero kuti atosara mukilasi vakatonditi mangwana uye naye kuchikoro mangwana muchaenda naye here iye baba Simba vacho vasingadi handi vaenda kukembi utotondo ini ndotovata mukembi kuseri kwejere nhasi imi mondovatawo tiri vaviri handitaendesa vana kuchikoro Simba noseka ndoseka nhambose rugare zvimwe zvinhu zvatiri kusangana nazvo ndosandikuudza kuti zvinoda mapureya mundinamatirawo vanhu vokuseriko haisi nyore vanhu vajesu kuti ukuri kunamatira izvi uri kunamatira izvi iyo zvitakudhira nekuti sabhuku vatoshamisika nekuti vatoti dai makandiudza kuti baba Simba vari kuramba kuendesa mwana kuchikoro makaregerei kundiudza maisi manzi kudina sabhuku taurai sabhuku angu zvendakavaudza vakandininda kwamaikwaru ini kwamaikwaru kwacho ndikaenda kwamaikwaru dzimwe nkuri ndokunda vashayiwa pamba kwamaikwaru ndokuchi ndo vanonyiwanza kufamba dzemumusha idzi dzevana vechikoro ndo dzavanga vachitaura kuti kune munhu unofambira muvana vechikoro kwamaikwaru mama saka makangwara zvemaisimbe saka vanhu ndoona sekutika pane munhu ari kunyeba kuti maisimba vanodai chete ndo zvandakutoona vanhu munomu saka ivo vari kunditi kwai imba igavakwa uto wakagara panapo toda kuvatsvagira nekuti wokwamawaya maingoni ndo vari kundita newaiwogara pasi maingoni ndiani maingoni wokwamawaya ndiani wenyu hapana ugama maingoni vapi vavo maingoni wopasiri ndiani akati vanouya vachigara pano vanhu ndizvo vari kungotaura vanhu vepi ivo basimba ndozvo vari kutaura haisi hama yavo here ukama huripo nekuti wokwautsisi wokwamawaya hama yekwamawaya yakawanikwa kwani kwababa Simba kwamakumbi saka iwo hama yavo yekwamakumbi saka vanoti mai kuna baba Simba ini kwandi vanoti mai saka iwo mai vacho basimba bvaotondodza chindi kwandi zvandaudzwa namai vacho kuti iwo unomudidedze muroi ndakutonzi ndiri muroi kwaapai muroi wana mwana wangu ndizvari kutoti kwaindiro mwana wangu saka iye Simba kuti avachindi kwai patakabva kuchikoro takaenda kupi kwabafiro padzimba dziri pamusoro pasi apo pasasi apo kandi patakanosvika tikanogara ipapo akazi unomirira imba kusvika yapera maisimba vanototuta zvinhu zvavo zvinhu zvinoenda nazvo tokupa maingoni woya kugara pasi ndiani wakadiro iye baba Simba ndozvavakandii
vachiti ndaudzwa nana havasi kureva nemeri nokuti ini dzimwe hembe dzangu ndakatopisa muchipisira izvi vachiti kwaugari pano rini tisati tauyazve musati mauya idzi nyaya idzi dzinonetsa dzemusha dzevanhu nokuti azvimukutaura sezvezvi baba simba ava pano akakurambirai ndianditaura zvechiti chero kuenda kumapurisa uko anonyepa zvanonyepa chero akanonyepa indirei zvinovaudza zvese zvavanoitisa nebanga ririmo bhemba ririmo ravanoitirika isusu asi tichiuya kunzvimbo tikazhinji edu tinoda kuti tiuye tichiita kuti vanhu vasare vachifara vakagara zvakanaka nauya nokuti dzinozobuda dzakawanda seipapapa vamanya kundoripota asi vanenge vane kesi dzavo dzakawandawo dzinenge dzakavamirira sabhuku anga ati ngavauye kuno vasati vaenda kupolisi uko nokuti vatozotoguma watonosara iyo ivo haunozviona nokuti mwana wese une right yekuenda kuchikoro asi manje manje ndo zvandombokuudzaiwo zvokuti zvokwadi zvimwe zvinhu zvamumbonituma kuti ndiite ka miedzo yega yega iyoyo asi handisanaposangana nazvo never ever I've never seen mubereki unoti wakabhadhara kwa mwana wake school fees unoti muri kutondishungurudza pamusha hasi ndasangana nazvo never.